Akadi vana vechikoro, ini ndinonzi Sema Garuwa. Nhasi ndauya zvakare nechimwe chidzidzo chengano. Nhasi tiri kutaura ngano inonzi tsuro nanzou. Zvakanaka, teererai munzwe. Kare kare kwaivapo tsuro nanzou. Vakarangana kuti ngatiende kunorima munda wemanhanga. Vakarima munda wamanhanga. Mhodzi dzakabuda dzikakura kwazvo. Vakasakura munda wavo. Manhanga akatangisa kubereka, akakura kwazvo, akasimba. Rimwe zuva nzou ndokubva aenda kumunda. Achimema akaona mazinhanga makuru kwazvo. Akafunga kuti rega nditore zvangu. Akaenda kumba kwake, akasvikoribika, akadya. Akanzwa richinaka chaizvo. Mangwana akadzokera kwakare, akasvikotora rimwe, akanoridya zvakare. Akanotora rimwe, akaramba achiita izvi kusvikira kwasara nhanga rimwe chete. Tsuro zvakamushamisa kwazvo. Akaenda kuna sekuru zvikanzi, ko nhai sekuru nzou, ndiani kwari kuba manhanga mumunda medu? Nzou akati, ini ndatenge ndichatouyawo kuzobvunza kwauri muzukuru. Handizive kuti ndiani. Tsuro akafunga zano. Akatora banga akaenda mumunda. Akasvikochengetedza pazinhangariya guru, akapinda mukati, akahwanda zvake. Kuzoti ava manheru, nzou akauya semazuva ese. Akasvikotora zinhangariye ndokubva anzwa kazwi kadiki kachiti, ko muri kuiteiko? Nzou akamedza zinhangariye. Akanzwazve kazwi kadiki kachiti, ndiwe wapedza manhanga nhai? Nzou akatangisa kumhanya. Akamhanya, akangomira kuti anzwe zvakare. Akanzwa kazwi kaye kachiti, ndiwe wapedza manhanga nhai? Nzou akapenga nokumhanya. Akamhanya kusvika ava kunyika iri kure, ndokubva aneta nokumhanya, achibva apunzikira pasi. Nhumbu yake ichibva yaputika, nhangariya ndokubva rabuda. Tsuro ndokubva abuda, ndokubva aona kuti nzou ndiye akanga achidya manhanga. Tsuro akazovawo kunyika iri kure kwazvo. Nzou akafa. Ndopakaperera sarungano. Ipapa ndopanoperera chidzidzo chedu chekuverenga ngano. Tichadzoka zvakare nezvimwe zvidzidzo zvekuverenga ngano neni wenyu Sema Garuwa. Ndatenda.